We did it peacefully in November 2017. So it will be in August 2024. Zvaenda muri Zimbabwe. Vakomana vachatyi. Voda kuti tikatarisa nhau yemaprotest yes. Mutungamiri wenyika ari kana mathreats achiti aiwa kuchikurubhi uku vanhu vashoma. Tikangokubatai law enforcement agencies ari kukuzokuisai. Taona kuti vakomana vakuita manyemwe. Noda kuti kuona kuti international observers nema-unions vachizomira manje. Mwangwe neSabc iri kuobserva chona zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Sana yapinda mashoko anobudai chitogwa pana vanodobva subscribe like kuti on the bell icon. Tivina pahendo yamajara jairus anyara achiti we are going on the streets exactly for the same reasons as they were in November 2017, if not worse now. We encourage the military to do their duty of maintaining peace and protect protesters as they did then. Anoposta picture amuri kuona iro revanhu vachiprotesta. Panapa pashata noda kuti this situation yava tense. Vakomana vari kuplana maprotest avo kuda kumaita pa the upcoming Sabc summit vachiti aiwa kunyangwe government yeZimbabwe inozviziva kuti hapana paungashudha vanhu in front of my regional leaders. Tikuona mutungamiri wenyikawo ari kuzama kuzviavoid achiti aiwa ndiri vanhu vanondinyadzisira kana vanoda kuratidza kuti nyika yeZimbabwe haina peace haina order. Panapa tikuona these guys vari kuti zvangoitika muna 2018 vakazviita zviri peacefully. Panapa vari kuti varoda kumbozvidzokora zvekare zvakaitika muna 2017. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nyange musection medu kusanga no subscribe like, put on the bell icon.